Ndinyatsonzwisisa zvakauya sei musoro mako kuti uraye vanhu nouwandu hwakanaro. Ndarwadziwa nenzara ndakabva ndaenda kune imwe imba pandakasvika ndichinotsvaga chikafu. Saka ndakapinda mumba mandakapinda amai acho vanga vabuda ndikabva ndatora ka 10 kg keupfu. Saka ndakabva ndine doubt ndikati muno zvirimo muno munenge ambuya vanenge vane mari chete ndichazodzoka kumanheru ndipo wakatanga ndipandakatanga ndomatangira zvakaita mureZimbabwe ndadzoka zvakare ndakakubatirai nyaya yaanimal zvitsva. Mhondi yekuguruve uyo akauraya vanhu vanokwana kuita 25 achitaura mukuriro waakaita pamwe chete nemaurayiro aita vanhu paaindavhiwa kuchikurubi namai Auxilia Mnangagwa. mureZimbabwe kusangana zvakare paGibbs Legacy. Kana uri munyowani pachannel ino aiwa ndapota sakangana kusubscribe wokomenda wolike nokushare zvinotibatsira kuti YouTube inge ichipushawo video redu tine nyaya dzinopisa. mureZimbabwe ndisingapedzi nguva sarai muchizvinzwira mega wona video iri kusvika. Ndinyatsonzwisisa zvakauya sei musoro mako kuti uraye vanhu nouwandu hwakanaro. Ndarwadziwa nenzara ndakabva ndaenda kune imwe imba pandakasvika ndichinotsvaga chikafu. Saka ndakapinda mumba mandakapinda amai acho vanga vabuda ndikabva ndatora ka 10 kg keupfu. Saka ndakabva ndine doubt ndikati muno zvirimo muno munenge ambuya vanenge vane mari chete ndichazodzoka kumanheru ndipo wakatanga ndipandakatanga ndomatangira zvakaita ndotora ka 10 kg ndibva ndaenda kumba ndikabva ndazodzoka kumanheru kuma 10 dzekumanheru kokwe. Saka pandakasvika kumanheru ndikasvika amai vaita se vadzoka vari dzomusha uye pangana mutora ka 10 kg keupfu pai ndipandakasvika ndichinoka donji kuti amai vachibva vadaira zvikanzi ndiani ndakati amai matorobwa izvo vredo zvikanzi iwe unopenga une ngozi here ndiwaba upfuwa mumakuseni kai ndibva ndatanga kuseka ndikuziva here vanga vaona kuti ndabaka ka 10 kg keupfu kai ndakati mazizwana nambuya vredo ambuya ndipo akaita se ndipo akabva vati ndakupedzera ndibva vatora chibheura ndasinaona kuti vatora bheura mumba irere zidemo nenge nesimbi rei ndibva vachingovhura tundono ndakavheneka netochi vakabata chibheura ndikaona kuti ndakavarega kuvatangira vanobva ntema nechibheura. Saka ndakabva ndangwe nzvenga paside pedoso padoor frame ndibva ndavagomora panapa pamhasha panapa nebanga kusingacheke kwacho kwe wanga nebanga iwe ndandiri banga ranga ndine ranga ndakagadzira remusisi wofoshoro ndo ndakadimbura kanda kuti vanenge vachanzi Columbia nevanoshandisa mapanga vamwe. Saka ndibva ndavarua pamhanza panapa ndibva vadzidziri kasi vachidzokera mumba ndibva vati vachichema mai ndibva vanodzoka vane simba ndibva ndabatira chibheura chechemupini wacho ambuya vanga vane simba mai vavo vatanga kuti monye udoisoda kundiregera pasi ndikuramba ndakabata chete ndibva ndaona kuti amai ava vane simba ndibva ndadonhedza foni pasi kuti ndibate chibheura riri nemaoko 2. Saka pandakabata nemaoko 2 papai amai vavo ndibva vasiya bheura riri ndibva vatora mwana wavo nefoni yangu iye yanga ndadonhedza pasi ndibva vabuda vachimhanya nemwana wavo nefoni yangu ndikati but kufoni yangu manje ndomboka apa ini service screen yangu nginditeere ndingozvipa chivindi. Saka ndipandakabva ndangotora zibheura riri ranga ndakabata riri ndabuda nekuwindo kuseru ivo vachimhanya vakadai ndibva ndavachimbidzira noku. Saka vabva vaita on phone ye. Saka pakaita on phone ye ndikabva ndaona kuti uraita amai ava uri apapo vavhara light riri neruoko. Saka pandoda kusvika padhuze pavo ndasina kuziva kuti vamira pane phone chiini nezvidhina parikuda kuti vakuvaimba ndibva vatora chidhina ndisina kuzviona ndibva ndati ambuya ndipe foni yangu mani zvikanzi iwe foni iyi ndotori mumbowa tonayo kupolisi mangwana kuseni ndikati amai ndokuuraya izvezvo amai ndibva touraya ndibva vatora chidhina chichi changa vabata maoko ndibva nditema mudumbu muno. Saka ndipandakabva ndanzwasha ndikati amai mutonditema ndati ndipe foni yangu mari yefoni yangu amai ndibva vati ndimbokupa unopenga. Saka ndipandakabva ndaita chivindi ndangonanga kwava ndichimhanya ndakabata bheura rei ndaida kusvika ndida kuvatema pandakasvika ndichivarua nekuseri kwareni ndibva vadonhera pasi ndibva vanomuka ndibva ndanovarua futi kechipiri ndibva vadonhera pasi kechitatu ndibva vandiumbatira makumbo ndakamira. Saka ndakabva ndachita kuti ndikazitsukunyure sei papa vandibata ipapa vakabata zvine simba ndibva ndakabva ndangosvotora banga riri panga riri patuti panapa ndibva ndavabaya vachimusana kuno vakandiumbatira. Saka manguva iyo ndibva ndakati ndatobaya munhu kaini ndio time yekutanga kuuraya ndopakazva kakati kutangira ipapo ndikabva ndatorwawo nehana kuti ndabaya munhu zvishoka ini ndatanga kutiza svika kumba kungararike wopinda kutotota upeshiri kuti moto wabatidza uchadzima hamino zvakuti uchaita sei. Saka ndopakatangira nyaya yekuuraya vanhu 2024 iyoyo amai. apa wanga uchigara kuguruve ikoko? Ndaigara kuguruve ikoko muruvinga vheri muvillage. ndokumusha kwako? ndomumusha medu. vabereki vako vanga vakamira sei? amai yangu baba vangu vakafa 2003 vakafira muno mujeri.
Baba vakafa sei? Vaitei baba vasati vasunga? Baba vangu vari gevha mbavha yalof and theft ne. Wakazviziva sei kuti baba imbavha iri? Vaibanga izvo ataiona ni vaitobvindawo neni ngavaizunguka chitombochino. Saka wakatanga kubata NKG vakabva hanzi mwana wembavha baba wacho imbavha. Saka ndikazvakatangirawo mai. Saka ipapo hatizoziva kuti pamwe baba akatosiya kutonitemererawo. Ndichikurawo ndabva ndangopinda mufield yavaita iyo. Asi makambita mese kuba kuona baba? Kunotina mombe. Kamutina mombe kawana. Kunotina mombe kawana. Hamene kunga wadzitora wangosiya wadziunganidza. Saka wangachigara naniwo? Ndaigara ndegani pari zvino. Ko kuzouraya vanhu vese ava manje watya pana mai vokutanga kuvese ava kwazenguva kuuraya zvazvaita semanje? Ndikuti mweya wakatangira pana mai vandakauraya kutanga ka. Mweya wakabva kungugara wangundibata ndatopfekawo nemweya wekuita se weropa. Chikafu wanga uchichiwana kupi? Bhuzi wanga usingagari pamba kaivo? Apa panga ndakutsvagwa pa zva2025 uyu. Ndanga ndakutiza manje ndichitoziva kuti area imomo ndimo area imomo ichizoziva kuti ndakabatwa nekuti vanhu pape pakafonirwa paredhiyo ndauraya pakandikatanga kutsvagwa nini ndakauraya atete nemwana wavo hanzvadzi yababa vanga vaita sei manje? kana mai vaziva kuti pandakatanga kutotorera ngozi yekudeura madeura ropa nokuti amai vandavauraya vakabva vazoya kuhope ndakarara usiku. Musi wacho iwoyo? Musi wacho iwoyo ndatozviita iyoyo kusvika kuma 3 o'clock dzeusiku ndipandakazorota upedzodzo. Vatotera vachiti moto wabatidza udzime yatova ngozi. Saka ndatotanga kutocha ndibva ndatokiya dho ndikati handizobuda ini ndibva ndatokiya dho ndikati pamwe ndigona vatorere panze nehama dzavo. Pamweyo ndakasvika ndakatokiya dho zvishuwa mai. Kwadoka kumanheru ndipandakatanga kuzobatidza moto but ndavhara moto kuti usabude panze. Panguva iyoyo ndibva ndadya chikafu chandakaita ndichipedza kudya chikafu manheru aya ndangotirari ndibva ndatofunga tata kurara ndanotsvaga mari. Saka ndikuda kuti muroti pave dhuma namai vatobva nemwana wavo vatofamba kudai nemwana wavo anyamudibva yarowa ndavhunduka zvikanzi uri kuenda kupi? Ndakati ndikutendera ndikuvhima muno zvikanzi tanga so mabasa ekuda kuba nokuti avaindiziva muzukuru ndakamuona munhu. Ndikati sanga akatongoenda kwatosvika achitotaura kuti ini munda mwe unaita se darika ndandamunyepedza kuti ndakuenda nedirection kwarobva nako. Sanga imanje akabva gaya kuti pamwe ndikuenda kumba kwake ndibva tanga kutira hafu ndakawanda kunchimuona mukadzi ine mwana wake ndibva asvika papai ndibva tanga kusunga padhora kerembo. Saka mai ndikava ndanetsa kuti okay kusunga kwatete nemwawo yaimbavha ari kutenda muno mada kuba. Ndakati sanga munhu mutengesi ndatomubata munhu ndatobatwa nepfungwa dzese ndikati ndatomubata. Panguva ndibva ndangobudisa bangarire apa tanga kumhanya ndikangoenda kuseri kwebhedhuru daiso ndikubudikira pakona so ndibva ada kutiza ndibva ndamuti dzvi. Ndakati ambuya muri mutengesi muziya zikanzi mutengesi ndaita sei? Ndakati imi ndasangana nemapo apa maakudzoka maakuya kuno maakusunga dhore nyanga mambosiya musina kusunga ndichikonzero chei. Saka ndibva ndatora waya yangu ada kusungisa pamusuwo iyi ndibva ndavhaka musipa mona nditanga kuvadhonza nemagodzi amai vai nemwana wavo ndibva asara paya mai ndichidhonza amai vai ndaenda nakuseri ndibva senda ndavasungirira. Saka ndavasungirira amai vai ndikasunga maoko ndikava ndasungira mamuti. Saka ndizvanzi uda kutondiuraya naiwe sekuru. Ndakati imi muri mutengesi kazvikanzi kada ndiuraya nemwana wangu. Saka makwai ndikati mandozvipira matoziva mutengesi ndatora sura gari hodzi womusango ndavasunga musipa ndibva ndasungirira muti ndibva varembera ndibva vafa. Saka vafa papai ndindati ivangu vari kupi vachifa? Ndandakatomira amai. Wasungira ndobva wamira? Ndondamira. Ndobva waona kuti amai vafa? Ndondatoona kuti amai vai vafa. Ndibva ndati kumwana wavasara kokweko murume wacho akauya anosvika mwana achichena. Mwana angadi ane age ipi? Zvuma 35 years. Kumakore ndozita dzangu ziva nguye vana vadiki but kutangira ma 5 years zvichidzika ipapo kusvika pa3. Ndipandakabva ndati amai vataura kuti mwana wavo ndimuraya futi ndondatora gari riri ndoenda ndichimhanya kumba kokwe ndisvika kumba kokwe ndibva ndaona mwana yakamira pachivanze manje. Ambiri nditanga musodzi yangu yatotanga kutodona iwewe. Ndati sanga pfungwa dzangu dzada kuti ndisiye mwana iyeyo ndibva ndati kana ndikamusiya manje amai acho vaya pamwe anogona zungomuka ngozi mo ndafunga zvimwe zvisirizo ndangobata mwana weni hembe dziri pawaya ndada kubhayiza murume wacho kuti paanodzoka kubva kwaenda ukanisvika achiti mukadzi amhene kwaita se kwaenda ndatora nehembe dziri pawaya naiye mwana wedu ndaenda naye kokwe kuna amai vacho kwe ndada nosvika kuna amai acho ndamuvhara fesi kuti asaone amai vake ndibva ndamusunga mwana wenitambo ino ndamurembedza ndibva hafa. Ndangotanga kuda kuchera pandaida kuchera kuona pakaomarara. Saka pandaida kuchera pa ndikaona pakadimburwa chibutsa kuti ukatema muti murefu
inongori mombe kanozosara zitsitsi rinenge ripfupirere kukazoya moto panobva patsva chibutsi chipinza moto pasi ndipana ndatanga kufukura madhaka ipapo ndichifungura pamba kapfava zve1 mita nemasendimita ndibva ndati mwana wedu ndamuisa imomo ndibva ndatora mwana wedu ndamuisa imomo ndibva ndamufushira ndapindwa nekupfungwa dzemunhu angamunhu ada kuromba but ada kuromba nemunhu wechikadzi ada kuromba nemukaka tu kuti ukuno adaita zvemaini ndibva ndakati ndimucheke ipapa ndatora banga ndakurodza ndibva ndarodza muchemuche ndotanga kutobvisa kaka yetu nditoisa ndapindwa ndimbofunga ndati kunyama yemunhu haijiwe here ndakati ndikambozva kuti nyama yemunhu nejiwa saka nyama yemunhu igona kujiwa futi kapa ndafunga dzingopfunga ndakutanga kutodimbura mapitsi papa amai vaenda dimbura mapitsi nyama yenda kutoisa mubhaketi rongedza nyama yenda kati ada unonoibika ndibva ndatora chipani ndibva ndauya papa ndibva ndatora chitaka nemoyo nezvimukati zvese ndibva ndazviisa pamoto aiso ndada kudya ndikangoti ruma 1 pitsi so zvobva zvaramba kujika nemoyo wangu ndibva waramba ndati munhu ajiwe zveshuwa ndikasanga ndiita sei ndikatenge nditsvaipo kufushira amai vaya ipa ndakabva ndaenda pane chimwe chichuru so chandikangodirikira bva ndatanga kufushirwa masaidi macho meme kuti ndikwanise kuviga mapatsi amai vaya anga ndikadimbura mapatsi ndendavaisa pamasaidi muchivarongera masaidi meme ndibva ndatora mukaka yetu nemusoro wacho dhini ndibva ndatotakura zvandasitakura zvine dhini murodhi nemusango kwangachida nonebako kuya handichatoenda unoba ndatodzokera kwandaigara kuringwa kwaverema ndasvika ndangopinda mumba ndichingopinda mumba matanga kuzara nyuchi mandaigara matanga kuzara nyuchi ndakati saka munhu ane spawa kwa ndongozeka apo kuwana nyuchi dzichipinda murandi kudi ndatora bhaketi ino ndanoriviga kusango dzanoungana futi ikoko kuti dzaungana mumba futi ndakati sanga gendibvise zvinhu zvandakandizvikudiwa nemuye ndibvisa mukaka iri tu ndaisa pasaida ndatora zvangu zvizvi ndakati manje zvimwe zvese ndingozvitaya pese pese zvinonzvika kuhwema ndada zvokupisa ndatora mutumbi ino ndaipisa musoro neizvi netsoka dzacho idzi ndimo ndapisa saka pandikapisa papa ndakabva ndachengeta rota reri ndakusa mafuta ekuzora kuti ukazora mafuta acho so ukaisa mafuta kwangozora musoro wako so kwangonza uchinyanduka bvudzi uri kunako toziva kuti kwakaita se kwaipa ukaonazviziva seizvozvo mushonga wacho ndandinawo wenigreens wefembera mushonga inooneka musango ka saka ndandakabatanidza mushonga yacho kuti handinawo wanga uchiziva ndanchiziva wakaratidzwa nani ndakairoteswa kuhope sokurota ndakavata zvozvi saka mushonga yacho ndakabva ndazokuedhira nemusoro nedota reri saka pandaendekangozora chete kana ndakarara ndikangonzwa ndisingamboti nyaunyau toziva kuti hapana kana chikuitika sechikuitika ndikangonzwa chiti nyaunyau toziva kuti pane munhu akakuya panapa kana kuti kwandida kuenda hakuna umira zvakanaka musango tine mishonga yakadaro musango kaimo mune miti yese munooneka yese miti musina inoshota yese miti irimo torimo saka waitoziva mushonga wacho iwoyo wobatanidza nemwe mushonga ndibatanidza waitogara unawo uchitofembera uchitokudza kuti ndoenda pakati mumba menyu kana mbanditori pane mari yamukaviga mimi nditori kumba kwedu ini toziva kuti amai mari yavo vakaviga pakati pane hembe dzakati ndipo vakatoisa mari nemushonga yayi nemushonga yemusango indiri kumba mepe yangu totanga ndichitoona diagram yemumba menyu zvese ndingobva kumba kwangu uko ndakatongonanga pamuri waigeza here mushonga kuzora ndaizora semafuta mafuta but ndaisa mvese mucooking oil mafuta ekubikisa ndomabhoirisa ari pamwe negani akatonhora ndozotora midzi yendichikanda mbodhoro meme mafuta atonhora aya kandakuzora manje ndechingonyika kagumwe aka ndikanenge chinyika mukabhodhoro memwe ndobva ndaisa paroko pamwe ndikanyika ndoisa paroko pamwe ndenyika ndoisa paroko kana katatu kana kaviri ndodaiso ndotora se kutozora ndozvandaita mukaka yetu ene ndanopa uye murume wacho aida ainzi Chirweni ainzi Nathan Chirweni so aitogara muguru aitogara kuguru ikoko ndikwanogara ikoko ndiko ndamupa iri tumusori mukaka iyi ndobva toenda nayo kumba kwake ndibva azoti pakapuwa nembanje akati mari yangu achazondipa kana dzoka Mozambique nokuti hamene kwaida anogadzirwa zvekujusa goridhe kasvika ndipo akazodzoka akunzwa kuti nini ndakutsvagwa nini ndauraya ana tete vaye saka manje kuti azoya achindipa manje
akutoda kutondibatawo futi. Mapurisa vakaudzera nyaya yemurume uyu? Ndakatovaudza kuti ndakamukakatui ndakamupa Nathan Chiroin achiti ada kuwana gidha dhorobha. Mumwe wacho ndakamupa ropa anenzi Junius kasina uyo. Pane mumwe wandakauraya mudzimai wako kaifudza munhu. Ropa kwari kwakacheka ndiko wagama ropa racho? Noenda gama ropa racho. Uye muprofita. Naenda zoprofita munhu wacho? Yaita da ropa. Uye akandipa zvake 200 US. Uyu akatanda ropa muprofita? Muprofita. Aiti ndere ada muprofita? Muprofita ndizvo kuti anishandise chibhati yakati ari kuda ropa. Asi waiwanei pane zvese izvi kuti uchiwana $200? Imhepo idzo dzamai zvangu pandokanda kutaura nguka. Imhepo dzinzangosumuka kuti unongoita zvinhu zvakaipisisa uchiononge zvinhu zvisina kurema. Saka izvino zviri kunzwa sei manje wakauraya? Chandakaona inini ukagara nebanga unoita zvimushonga zvokurumba izvozvo akuuraya vanhu uraya vanhu. Asi ukagara usingaite izvozvo unogara uri munhu akanaka. Mwoyo wangu nedzimba nepfungwa amaine zvandakaita. Dai vangu vachinzwawo vacho vandakakanganisirawo vandiregererawo chitori chikumi.